Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Inini ndauyawo paplatform penyu kuti munge muchizonditsvakirawo advice kubva kune vedare renyu. Ini mukoma ndiri mudzimai ane makore 34 ekuberekwa. Murume wandigere naye iye ane makore 27 ekuberekwa. But iye haazvizivi zvake kuti inini ndiri mukuru kwaari. Saka masanganirano acho atakaita mukoma, zvinhu zvacho zvainge zviri zvepressure plus iye akabva anyanyisa kundipa pressure zvekuti haana kana kumbogara andipa mukana wekuti ndinge ndichimuudza kuti inini ndiri mukuru kwaari, because already ndainge ndakatoona passport yake. Ndo chinhu chandakatanga kuona paari chakandirakidza kuti iye mwana mudiki kwandiri. But zvakazoitika ndezvekuti akabva azondidana kumba kwake. This was last month pa weekend iye month end, ndipo paakandidaidza kumba kwake. Saka ndakabva ndangoendawo ndichingoti aiwa, it is just a sleep over. Takaswera zvedu mutown, then later on ndokubva tazoenda zvedu kumba. Saka takati takarara mukoma, iye akabva azongotanga kungondiudza nyaya dzekuti anoda kuti ndinge ndichizoita mukadzi wake njani, things like that. Ndikabva ndamuti kana uchida kuti ndinge ndichiita mukadzi wako ko basa ndichaita sei? Akabva ati unokwanisa hako kuramba uchingoshanda, unenge uchingoenda kubasa but uchiziva kuti wava nemurume. Mukoma munongozivawo kuti panguva iya yekuti vanhu munenge makarara mose munopanana mapromises akasiyana. Saka on my side it was just mapromises. Hapana hangu zvandainge ndichimbozvipromisa mumwoyo mangu. Ndainge ndichingofadzawo mutengi sezvo ainge andiitirawo zvinhu zvihombe pa month end iyi yadarika iyi. So I wanted to make him feel very happy. But mukoma, Sunday yakati yasvika pandakamuudza kuti ndava kuda kudzokera kumba kuitira kuti ndikwanise kuzogadzirira tomorrow for work. Iye akabva aramba mukoma. Ndakarambidzwa kudzokera kumba. Ndakambofungidzira kuti munhu ari kutamba, kudzamara munhu azotoita zvekutondikira door apa ainge ava kuda kubuda achida kuenda kunoona bhora. Akangosiya akiya door nekunze apa kuti ndinge ndichipoya nepawindo. Ndakaona kuti hazviite because panze painge pakazara vanhu. So mukoma, kubva ipapo paakazodzoka ndakabva ndatoona kuti panapa painge pasisina yekutamba, munhu uyu atondiita mukadzi wake. Neniwo mukoma ndakabva ndazongobvumawo, asi sezvo zvinhu izvi zvakaitwa ine rush handina kupiwawo mukana wekuti ndinge ndichimuudza about my age nemamwe madetails ekuti kumusha uko already ndine vana vatatu. Semunhuwo wangu wandainge ndichingoti munhu wangu wekungoti kana ndanzwa kuti ndanyanyisa kuvaviwa ndinowanawo munhu anenge achindikwenyawo pano nepapo. I didn't see it necessary kuti ndinge ndichienda deep kuti ndimuudze kuti kumba uko ndine vana vatatu. Ndainge ndakangomuudza kuti ndine mwana wangu 1 wandiinaye. Zvino dambudziko ravapo nderekuti zvandagara naye kudai so iye ndinozviziva kuti semunhurume achatanga kundibvunza kuti why is it nhumbu iri kuramba kubata apa inini zvangu ndiri munhu anga achingozviraramira nekungonozvibayirwa madhepo angu. Saka ipapapa kana dhepo rangu rikazonzi rava kuda kuno expire, I will have to make a plan. Apa munhu wacho anogara ari tek neni sei? Inini ndiri munhu wekuti ndinongoshanda Monday to Friday, Saturday neSunday handiende kubasa. Saka Monday to Friday pacho pandinozochaisa maclinic mazhinji maprivate anenge atovhara, like uko kwandaigara ndichingonobayiwa dhepo ndaizotoendako iri Saturday. But apa murume uyu achindirova tek like this, handifunge kuti ndinombowaniswa mukana wekuti ndinge ndichizoenda kunobayiwa dhepo. Apa kumuudza kuti ndiri pafamily planning handina kana kumbogara ndamuudza. Ndaitoita sekungewo mwana ndiri kutomuda panguva iyo yatainge tichiri kudanana tisati taita izvi zvatazoita zvekuchaisana mapoto.
so ndikutsvakawo advice kuti ndozvifambisa sei, ndongoramba ndakanyarara here kana kuti ndomuudza kuti inini ndiri mukuru kwauri zvekare ndine vana vatatu. So it will depend with you kuti unokwanisa kuzozvimiririra here kuti unge uchizotora mukadzi agara aine vana vake vatatu kudhara. Ende ndiri munhu wekuti izvezvizvi ndiri kutorarama ndiri family planning. So ndibatsirewo kuti what is the best way to approach this issue, kana kuti ndongoramba zvangu ndakanyarara ndichingotambawo inenge ichingorira panguva yacho iyoyo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi inini ndine depo rangu randinobayiwa zvekare ndiri mukuru kumurume uyo wandava kugara naye. Ndaida kumuudza but iye akabva andimhanyirira kumberi ndokubva andishayisa mukana. Hey, pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Please ndiposterewo nyaya yangu makavegawo chitupa changu. Inini mukoma, shuviro yangu ndiye kuti dai gore rino patiri kuenda kuma-elections tichizonovhota, dai kwazokwanisa kuzopindawo imwe ruling party inokwanisawo kuzosota out this whole mess, nekuda kwekuti nyika yedu yose yangova a whole mess. And isusu semayouth we are in a desperate situation because zviri kuitika munyika yedu pari zvino tiri vanhu vekuti vanasikana, kunyanya vanasikana vemunyika medu vava vanhu vekuti vari kungorarama upenyu huya hunenge hwakazara nedesperation mukati. We are so desperate zvekuti tava kungopedzisira tava kuzvikanda mumaoko evanhu vari very dangerous. And izvi ndo zvakaitika kwandiri mukomanashi. Chakaitika kwandiri ndechekuti inini the first time apo pandaifanira kuti ndinge ndichizonyora matric yangu, ndakatadza kuzonyora matric iya nekuda kwekuti ndakazoitawo iya yavanoti teenage pregnancy. And kumba zvinhu zvainge zvakaita kuita manyama ainge akamira nerongo. Kana vari sababa vangu, baba vangu handitombodi kutaura nezvavo nekuda kwekuti baba vangu munhu wekuti vainge vasitomborina basa nesu. He never cared about us. Zvavaiita baba vedu ava ndezvekuti vaiti kana vatambira vheni vaibva vazongoita zvavanenge vachida nemari yavo iyoyo. Ende ivo baba vedu ava, amai vangu vainge vasingatombozivi kuti baba each and every month vanopiwa mari, nekuti ivo baba vedu mari yavo yainge ichingodyirwa muhome. Nekuti mari yavo ivo baba yainge ichingodyirwa muhomwe, chaiitika ndechekuti at the end of the month vamwe vana baba vaiti kana vadzoka kumba vaidzoka vakabata maplastics anenge akazara magroceries, but ivo baba vangu vaingodzoka vasina kana chavanenge vakabata. Chavaingodzoka vachiita ndechekuti vaingodzoka vachinwa doro ravo vakadhakwa sei. Life became so hard in our home, so much that sometimes taikwanisa kungosurvive for the whole week vanhu vachingodya sadza neimwe iya yavanoti acha. In the morning taidya sadza neacha, usiku zvekare taidya sadza neacha. Asi baba vedu vainge vatori driver vachitoita zvedelivery pabuchari ipapo pavainge vachishanda, but still taitoita sekunge tiri nherera. Amai vangu vainge vachitambudzika mukoma nekuda kwesituation iyi yainge irimo mumba, ndo yakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kudata this other guy. Inini naguy uyu tainge tichingodzidza pasame school. At least aikwanisa kundiprovide, but aiprovide zvake not in a good way. Zvaiita mukomana uyu ndezvekuti soon after school aibva azotorana nemadzishamwari ake vobva vazopinda mutown. Vaizoti kana vapinda mutown vaibva vazobata vanhu vachivabira, vaivabira mari kana kuti mafoni, then vaibva vazotengesa zvinhu zviya zvavanenge vaba. At least he was a survivor. He was trying to feed his own family. And
aiti kana afeeder his own family neniwo aibva azondipawo chekuti ndinge ndichidya. Dzimwe nguva I would stay at his place most of the times, ndipo pandakabva ndazokaruka ndaona kuti ndainge ndatobatira pamuviri. When I fell pregnant, I think kuti iye ndipo paakabva azorohwa nehana ndokubva azoona kuti responsibility now yainge ava nayo it was just too much. Akabva azotanga kundipa a lot of stories ndega ndikabva ndazoona kuti munhu uyu ainge ava kusatombondida zvachose. Ndipo pandakabva ndazofind out kuti he was now dating another girl who was from the same school. I was totally heartbroken zvinhu izvi pazvakaitika zvekuti ndakabva ndatadza kana kuramba ndichienderera mberi nechikoro because of him. I only completed my education apo pandainge ndazosangana neumwe muchinda uyo ainge ava kundichengeta, but panguva yacho iyoyo I was heartbroken. Then one night mukoma, when I was heartbroken, ndakangobuda apa ndainge ndichinzwa kuti panapa ndine nzara. I didn't know what to do anymore. Ndipo pandakabva ndazoapproachawo umwe mukomana uyo ainge achigara in our area. Mukomana uyu, he was new in our area and he was always smart and dressed properly. Ndakabva ndazotanga kutaura naye nekuda kwekuti iye mukomana uyu ainge akambondikumbira manumbers angu, ndikataura naye ka1 ndokubva ndazomuignore because ndainge ndakazviudza kuti kunyange zvangu ndiri desperate but ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizodanana nemurume wekuti anenge asiri muSouth African. But on that night I was truly desperate. Ndikazogumisidzira ndava kudanana nemukomana uya. Ndakataura naye, iye akabva anditi if I was willing I should come and see him at his place. Mind you, panguva yacho iyoyo ndainge ndatobva mukuzvara mwana wangu uyu was only 2 months old and it was not okay, but mukoma ndakabva ndazoenda kweya ndokubva ndazonospenda night naye mukomana uyu kunyangwe ndainge ndichiri kunzwa mapains semunhu ainge achabva mukungonozvara, but ndakarara naye mukomana uyu because of my desperate situation. Mukomana uyu akabva azotanga kundichengeta. Kubvawo ipapo ndakabva ndazongoramba ndichingodanana nevarume vakasiyana vanobva kunze kwenyika. Then ndakabva ndazowana basa. Ndakati ndawana basa panzvimbo pacho pandainge ndichishandira pakabva pazondipa mukana wekuti ndinge ndichizotanga kuassociate nevarume vane mari dzavo, and panzvimbo ipapo pandainge ndichishandira vanhu vazhinji vaiwanzokuuya kuzoita hang around ipapo. Most of them they were foreign guys and ndivo vandainge ndava kungodata. Kana dziri semari idzi ndainge ndichidzipiwa nevarume ava vandainge ndichidanana navo. I was making a lot of money ndokubva ndazotozvi upgrade. Instead of staying in the location uko kwandakakura ndichigara, ndakabva ndazotsvaka an apartment in the CBD. Life was really good. Zvandaita ndezvekuti ndaidzokera kulocation kuti ndinge ndichinoona mama vangu nemwana wangu over the weekends. It then happened, brother Nash, that ndakabva ndazosangana neumwe murume, even though I do not want to mention from where he comes from, but nyika yavo haisi kure zvayo. Then murume uyu iye ainge aine saloon yake zvekare neka small restaurant kake. Then murume uyu ndakati ndava kudanana naye, I can say kuti life yake it was above average. Ndakati ndatarisa imba yake zvekare ne life yake it was a high standard zvekuti ndega ndakazvibvunza mibvunzo yakawandisisa kuti a small saloon ne a small restaurant ndozvingapa munhu upfumi wakadai so, and ka saloon kacho ne ka restaurant kacho it was like in downtown chaiyo, and I didn't know how he was making all of that money. Murume uyu aingogara aine mari, and this man akabva azotanga kundidegrade so much. Pandakazotanga kuita bonde naye akatanga kundiitisa zvimwe zvinhu zvekuti ndega ndakazosvika pakuzvisema nekuda kwezvinhu izvo zvaainge achindiita, but through him I was able to further my education. Nekuda kwake I was able to go to university because of him, because he kept on doing some stuff to me, zvimwe zvinhu zvekuti kana ndikafunga nezvazvo ndinonzwa mwoyo wangu uchienda kure. Murume uyu akaita zvinhu zvainge zviri truly evil kwandiri, and murume uyu he didn't allow me to go to a university uko kwandainge ndichida kuenda. Akabva ati ndikuda kuti unge uchingoenda kuUNISA because ndiyo yainge iri padhuze neuko
kwacho kwaainge achigara, because he always wanted to be with me. When I started dating him, life was just normal, even though ainge asingade kuti tinge tichigara tose all the times for his own reasons, but aingogara aineni. He started complaining soon after I started dating him. Ndokubva atanga kundiudza kuti business rake was not working out like the way yaraigara richingoita work out. I thought kuti maybe he was just complaining, since now ainge andipa that opportunity yekuti ndinge ndichienda kuuniversity and ndiye ainge achindibhadharira. Saka ndakangozviudza kuti zvimwe kuda ndo zviri kukonzeresa kuti ange achicomplaina. But mukoma, by the time yandakazofind out kuti this guy, he was telling the truth, this was after azoya kuzotorerwa imwe motikari ainge akatora neloan. Ndipo pandakabva ndaona kuti muchinda uyu was in deep trouble, and I didn't know kuti panguva iyi handizivi kuti ndipo paakazoenda here akanoromba or what happened. Next time ndakazoti ndiinaye ndipo paakazosuggesta kuti next time patinenge tichiita bonde ari kuda kuti tinge tichizombozama mamwe mapositions ekuita nawo bonde, like your weirdest positions. Sometimes aikwanisa kungoti kana ndiri mumba make obva anditi ngatiite iyaya inonzi role playing, ende zvimwe zvacho zvatainge tichiita zvainge zviri zvinhu zvainge zviri very satanic zvaainge ava kundiitisa. Sometimes aikwanisa kuti paya paanenge achiita bonde neni obva azoburitsa sikarudzi yake, then iye aiti kana aburitsa sikarudzi yake obva ati ndaneta ngatichirarei, then tobva tazorara paya. Inini ndaizongokaruka ndapatika, ndaizoti kana ndapatika kudaro ndobva ndaona kuti ndinenge ndiri ndoga mumba, iye he will be nowhere to be found. Ndaizoti kana ndatanga kufamba ndichimutsvaga ndaibva ndazomuona kuti iye anenge ari mubathroom imomo ndimo maanenge ari. Ndaiti kana ndanoka aikwanisa kutora nguva yakarebesesa asati avhura kana door. Aizoti paya paanenge azoresponda, paanozobuda mubathroom anenge akaita kunyorova, not kunyorova kwemunhu anenge abva mukugeza, kunyorova kwemunhu anenge achirakidza kuti munhu abva mukushanda nesimba, and anenge akaita kudikitira. His excuse each and every time zvinhu izvi aiti kana zvaitika aibva ati nekuda kwestress ndo iri kuzomupa diarrhea, saka kuchaya kwaanenge achiita hanzi ndo kuri kukonzeresa kuti ange achizodikitira. Saizvozvo mukoma, apa kuti ndinge ndichiramba zvose izvo zvaainge achindiitisa ndaisakwanisa, nekuda kwekuti I was someone ainge ari very dependent on him. One day akabva azosuggesta kwandiri akabva ati handeika kunze uko timboenda kunotenga something chekuti tinge tichidya. Akabva ati handei tinotenga pizza. Saka takabva tabuda ndokubva tazoenda kuDibonius kunotenga pizza. Saka musi wacho iwoyo painge pakazara paDibonius ipapo. Saka iye akabva ati instead of us kuti tingoramba takangopaka panapa, since pizza yacho iri kutora a very long time because of the pressure, tadii tambo drive around town just for a couple of minutes, then itobva tazodzoka zvedu. By the time that we will come back, pizza yedu inenge yava ready. Mukoma, ndipo patakabva tazongotanga kungodrive around town. So at the edge of town kune rimwe cemetery iri, saka at the edge of town kune imwe graveyard iriko. Akabva azoti tava kudarika pagraveyard paya ndokubva azoti tadii tambopinda mumakuva umu tamboona kuti zvinoita here, tikaita bonde zvinenge zvichinakidza here tirimo mumakuva kudaro. Saka paakanditi tadii tambopinda mumakuva tiite bonde tirimo mumakuva, inini ndakatya kana kumupa any response, because I didn't think kuti ndainge ndamunzwa nekuti paakataura neni ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndisina kana kumbomunzwa chaizvo. Then iye akabva azongoramba achingotaura izvozvo zvekuti tadii tangopinda mumakuva omu. Mukoma, at that time I was a woman that was desperate. Anything that was going to happen I was not going to refuse. Then ndakabva ndazongobvuma mukoma, and as strange as it sound, ndakati ndabvuma kudaro ndokubva tazoplana the night when we were supposed to go out, tobva tazonorara mumakuva muya.
saka akati andiudza kuti ainge achinzwa kungoda kungoita bonde neni, but tichiitira bonde iri tiri mumakuva. Ndakabva ndazongobvuma, ndikabva ndazoti zvainge zvichida kuti tinge tichizoplana rimwe date. Akabva ati paribo. Then mukoma takabva tazoti umwe musi, it was almost in the middle of the night, ndipo paakabva azoti handei ndokubva adriver. Takati achidriver motikari yake mukoma, ndainge ndiri very scared because hatina kana kumbogara tasangana even with a single car. Takangosangana nemotikari 1 yemapurisa. It was very quiet. Hakuna kana munhu ainge achimbofamba kana kudriver motikari yake. Ndo nguva dzacho dzatakaenda kumakuva ikoko. Takazoti tava kupinda mumakuva ndokubva azodzima motikari yake, akadzima malights. Aingodriver motikari yake isina malights. Ndokubva azodriver tichipinda mumakuva azosvika pa ainge achida kupaka motikari yake. Akazoti apaka motikari yake ndokubva azotanga kundibata-bata. Akandibata-bata mukoma apa tainge takagara kusiti rekumashure. Then iye mukomana uyu akati achindibata-bata ndokubva azoti kwandiri, ndikuda kuti tinge tichiburuka mumotikari nekuti I am feeling really hot. Ndakambozama kuramba because ndainge ndichitya, but munhu wekutoti ainge ava kutondicontrola pfungwa dzangu. Manipulation yacho, it was just too much. Ndainge ndava kutoita kunge ndainge ndava slave yake. Then ndakazoti ndaburuka mumotikari, then akabva azondiudza kuti iwewe ndikuda kuti unge uchizobatirira pabonnet apa. Ndakabatirira pabonnet ipapo ndipo paakabva azotanga kurara neni. Akati apedza kurara neni ndokubva azoti kwandiri, usazviwaipa, uchazozviwaipa kana tasvika kumba. My brother iye akabva azodriver, but takangoti tangopinda mumotikari asati atanga kudriver ndokubva andirambidza kupfeka. Akangondisiya ndakangopfeka bra yangu chete, zviya zvekuti ndega mukoma ndakasvika pakuona kuti panapa he does not regard me as a woman who is fit to be his woman. Ainge ava kuita zvezvia zvinonzi kudegrade munhu because akadriver motikari yake, inini ndakangopfeka bra, iye zvake ainge akapfeka, but inini kana chipfeko chemukati ndainge ndisina, ndainge ndakangopfeka bra chete. Takazoti tasvika kumba, iye instead yekuti tinge tichienda kunogeza tose akabva angondisiya ndiri mubedroom. Then ndokubva ati usazvipukuta. Then ndikabva ndazoenda ndazonogara mubedroom. Then iye akabva azoenda mubathroom ndokubva azvikira mubathroom imomo. I had to wait for him for more than 30 minutes. Apa inini kuti ndinge ndichiwanawo chidhende chekuti ndinge ndichizvipukuta nacho painge pasina. Madrying towels ose ainge ari mubathroom. Paiva nekamwe katawel kandaiwanzokushandisa whenever inini naye kana tabva mukuita bonde, but kainge kari mubathroom. Apa ainge akaloka bathroom door, no response, no what. Saka ndakabva ndazomumirira kusvika azobuda mubathroom muya. Mukoma, I was just standing there ndirimo mubedroom ndichizvibvunza mibvunzo yakawandisisa kuti saka why zvinhu zvakadai so zvaitika kwandiri. By the time yakazobuda mubathroom inini ndainge ndava kutoda kutochema, but ndakazama kuti ndinge ndichimisa misodzi yangu because ndiye munhu ainge achindichengeta, ndiye munhu ainge achindiendesa kuchikoro. Saka I tried kuti ndinge ndichizova very strong. Mukoma iye akazoti abuda mubathroom, haana kana kumbogara andipa kana rudo, akangoti angovhura door ndokubva azongorara zvake. And by the time inini yandakapedza kugeza iye ainge atorara. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka vahanzvadzi vedu ava muSouth African vakanditumidzira nyaya yavo muchirungu. Saka vakati vanditumidzira nyaya yavo muchirungu ndokubva ndaiposta. Saka iyi itranslation yamanga makateerera. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.